Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos. Enjoy. Everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's a Bombshell Television. Mushonga latest Mushonga Wekumisa. Nothing today kupisa nayo inya inosirisa, but inekakukatyamadza mukati. A shocking trending story yekubva nepabulawayo. Pabulawayo pane mwana ane 18 years akaisa mushonga wekumisa nhengo dzechirume, ndingati nhengo dzevarume. Kana achiti nhengo dzevarume, I think munounderstanda kuti ndikuti chii. Zvakaitika ndezvekuti anzi anga ane matablets aya anomisa nhengo aya, akanokanda about 4 packs mumajojoting repachechi reri, and vanhu vese dzakaswera dzakaita dzakangomira nhengo dzevarume dzese dzakaswera dzakamira, and inyaya inosirisa because aukamu kuti ende uya rutoradza kuti mwana wesangano, but zvakazoitika hazvo ndokuchinja kutsanangurirai zvakazoitika kwaari. But da kutangana apa pane maquestions akawanda ekuti mapiritsi akaona ende mwana ane 18 years anotadza kurespecta chechi pakusvika pakunoisa mapiritsi ekumisa nhengo. Angashaya kwarasira here, kupanika here, ende angamupa wacho akamupa achiti kudii, because mapiritsi aya 18 years akonokwanisa kumatsvaga ukamawana, but pakaipa zvinhu zvekuti mwana ane 18 years akutadza kurespecta church. It's not, sometimes it's about maparents kuti vanenge vasina treatment yakanyatsonaka yanenge vachipa mwana, but zvimwe zvacho vana vacho wamana tofanira kubehave sevana vanobva kune vanhu hanzi anotobvawo kumba kune vanhu holiten akataura. Saka singada kupedza nguva, singada kurevesa nyaya. Zvakaitika ndezvekuti akazokonfesa zvake akasungwa, but pakaipa mwana musikana ane 18 years anenge achitori mudikizve. But zvamai manje zvawa ma18 years acho handu ari kutopisa, zvamai manje handu ari kutrenda. Saka pakaipa ndonyaya yandanga ndinayo Bombshell Television, ndo latest update randaya naro. Nyaya dziri kupisa, nyaya dziri kutenderera mastreets dziri kupisa, ndo dzatinouya chikupai. Saka if you're new here, don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. Thank you, thanks for watching. So tell me what you think in the comment section. Nyaya ngatiitaurei mucomment section guys. Ndimboona kuti zviriko here zvokuti munhu anodaro so, mwoyo wakadaro so. Saka munhu akatovharisa church. Thanks for watching.